taure back from heaven. Prophet was in heaven recently. Tichitaura nyaya naMwari, I was in heaven. Vamwe muchita zvema holiday enyu, ini ndandiri kudenga ndichitaura naMwari. Handiti vamwe muchidya muchita zvemapati, aiwa isusu hatiti izvozvo. I was busy nezvinhu zvaMwari. Handiti even musi 25 tatine nyaya taitotaura futi tichitaura nyaya yeChristmas. Tikambotaura panapa kuti Christmas is not a biblical. Musi 25:50 tatinayo paRadio Zimbabwe tichitaura futi nyaya iyoyo. Saka prophet was in heaven, but let me explain kuti zvinofamba sei, because mwana anoti prophet zviti kuti minde kudenga. Handiti kudenga, there is a verse inonzi hakuna akaona Mwari. No man has ever seen God, and which is very true. But the prophet, Jacob, verse 32, Genesis, and verse 30, and I was so God and I was spared. Saka asimurumi was no man is seen God, and but let me explain. And even Moses, the Bible says, Deuteronomy chapter 34, verse 10, hakuna munhu anoziva face to face kunze kwani kwa Moses face to face. And but John ku New Testament oti hakuna munhu akaona Mwari. So prophet vanogara vachiona Mwari vachina kudenga. Saka why zviri kunzarwa? Chiri kuitika ndechekuti panonzi Mwari monati Abraham aishanyorwa naMwari Genesis chapter 18, we see kuti Mwari vaitonzi vavane chena. So tinoshandisa inonzi transfiguration. Kana uri kudenga uri into the spiritual body, uri the spiritual being, the angelic form. Kana wapanyika Mwari vanobva vapinda into a human form. Saka zvinodependa nokuti waonera Mwari. Kandi kaonera Mwari ndiri panyika ndiri a human being, ivo Mwari vanochinja because vakasvika vakadya mumba maAbraham Genesis chapter 18 kuti vanga vasisiri in the spiritual being, he was in the human being. The same body ya Jesus Christ, Matthew chapter 17, it was converted to transfiguration, akapinda mu that body kuti akatanga kupenya, even paakamuka futi akamuka ava that body yaipinda nepamadziro, even vanapita vakazvivharira. Saka that is the body yakapinda prophet madunge. Saka ndo zvatinongoita chete, tinongotransfer from physical body to spiritual body, takutoenda kudenga. Saka panonzi haukwanisi kuona Mwari kana ndiri ini ndapinda mu spiritual body, ndikwanisa kuona Mwari kavari mu spiritual body. Kana Mwari wakapinda mu physical body seyangu ndokwanisa kuvaona futi ndiri panyama. Saka zvakaita Abraham akatova hosta vakadya nyama vakatobikirwa chikafu mumba maAbraham. Pakazonzi naSera Sera paakaseka Mwari vati next year munenge Sera anenge ava nemwana. That was God. Saka ndo zvinongoitika chete kuti Mwari vanenge vachinja mufoma. Saka prophet madumwe ndo zvavanoita. Saka kuti Adam paakatadza akabvisa mufomu ye the originality, ndobva apinda mufomu ye humanity. Saka ndo zvinongoitika chete, unongopinda mu transfiguration. Saka ndo zvinoitika kana china kudenga, ndobva ndatoenda kudenga. Saka zvakaita Paul achiripota 2 Corinthians chapter 12, anoti I was caught in heaven and I saw zvinhu zvisingabvumidzi kuradzwa 14 years ago achiripota his incident. Saka ndo zvangoitika kwandiri. Elijah went to heaven, Enoch went to heaven. Saka kunoindika Jesus went to heaven achidzoka. Even Apostle Paul. So tinenyaya dzakati wandei dzatakadiscussa, but tichatanga nenyaya yakanzi Satanism, it's Christianity. Ndozati nhasi vanhu vachanditema nematombo nemabhodhoro kuti murume zvari kutaura hakuna. Inini muzandikaparidza the book of Peter rinotaura kuti Peter achadhimita kuti zvakataurwa namukoma Paul ini handichazvinzwisisa. Munhu akafamba naJesu akatanga kuparidzirwa Jesu wacho, aparidzirwa Jesu akati ina handichazvinzwisisi zvakataurwa zvakuparidzwa namukoma Peter namukoma Paul, akabvuma akaadhimita. So I'm Paul of today, zvokuti even vafundisi they will never understand me. Not tisingatore zvana zvisangano zvazvo kuti zvinongonotenga paBible mutown zvakutozviti ndine Bible ndoziva, aizvo ngazvimbonorara zvana zvidika. Tiri kurova even nevafundisi vacho vakanoita theology, vane mazichechi mombe kana vane chi, vamwe vacho havatondinzwisisi because I'm the Apostle Paul of today. Ndikaparidza even vafundisi vanoti zvimwe hatichazvinzwisisa, but the problem vanhu haadhimita. So Christianity NeSatanism zvese, Satanism inonzi Satanism, it's a Christianity. Let me explain. Because munhu anobva ada kuti aiwa prophet hakuna zvinhu zvakadaro, why zvinhu zvadaro. Saka tonati Satanism it's Christianity. Let me explain. Kuti tiri kuziva makumboreva kuti kudikwa. Ngatibate the book of Job chapter 1. Toona Mwari vachitaura naSatani vachipanana basa. Kana imi muchiti Satanism haisi Christianity, sei Mwari pana Job chapter 1 Mwari panonzi Satan akanozvipresenta pamberi paMwari, vakatanga kutaurirana kuti wamboonere muranda. Mwari ndo vakatotanga the discussion kuti wamboonere muranda wangu Job panyika. Kanzi yes ndiri kumuona but makaisa the hedge of fire ndomubata sei. Kanzi alright ndakubvisa the hedge of fire, chenda unomubata but usabata mweya wake, zvimwe bata vana nechi. Saka kurati zvaiitika zvese paya Satan anenge achipusha izi. Chinongodzi Satanism kurati ndi Satan ari kupusha the agenda, but the agenda anoipiwa naMwari. Hakuna zvinhu zvese zviri panyika
zvinoshanda sezvamugara kuti all things work together handiti ku New Testament Paul achitaura kuti all things work together, those the new and the bad and the good handiti saka tinoona kuti Satanism it's a bad side, Christianity it's a good side handiti but zvese zviri kuita work for God handiti it's a race. You cannot just be a winner iwe wangoenda ungono wina race uri wega utoti andawina, hakuna zvinhu zvakadaro handiti but hazvirevi kuti iwe wawina handiti panopiwa vanonzi the medalist negold nechi handiti nesilver vari 3 panoitwa sport handiti but mukatarisa pari kuna kumanya vanhu 70 handiti pamanya vanhu 70 vane awards ava vanozopiwa kuti mamanya yekuti waparticipate handiti but panopiwa 3 saka maChristianity ndo vanozonzi ndo mawinners handiti but hazvirevi kuti munhu ari kuSatanism haasi kusevha Mwari because vari kuwana command from God handiti ngatibatei Job handiti ipapo Satan ari kutumwa naMwari kuti chienda unoti zvakati saka zviri kuita Satan ari kunzi Satan anotoziva malimit handiti even nature inoshanda naMwari handiti tarisai so Mwari God commanded the fish handiti hove yakanzi naMwari chienda unotakura Jona wonomusiya kuNineveh. So even nature inoshandira Mwari futi handiti nature ndeyaMwari, Satanism ndeyaMwari because zvese handiti zvakafanira kuti government yeZimbabwe kuti inzi government handiti pane opposition the MDC panechi vese vanosita vanopasa the law handiti but the ruling party ndo ine the more vanhu vakawanda handiti ndo inozopa the endorsement because ndo vane zvakawanda handiti saka Christianity ndo the special branch handiti but Satanism yakatodamatira handiti ende ichiri kutoshanda because mukatasa maSatanist handiti that's why muchiona even Satan panosvika pana Jesu Matthew chapter 4 handiti anoti it is written aitoshandisa Bible handiti saka kana muchiti Satanism haisi Christianity why Satan achisvika achishandisa Bible because they use the Bible. maSatanists they don't use another Bible which is different from us handiti they use the Bible handiti even Trinity yatinoshandisa ndo yavanoshandisa Satan pamusoro Leviathan vongo replace Jesu wode zvese vari kungofotokopa handiti the Christianity saka it's a Christianity department handiti saka it's a race yekuti isusu maChristians hatikwanisi kunzi tawina pasina Satanism handiti even mukatarisa tikabata Genesis handiti Mwari vaitaura na Moses chienda unodai handiti unokanda tsvimbo pasi ichaita nyoka yozodya zvakati wozonoita zvakati wesa dust rozeta zvakati handiti but kuna Farao futi Mwari vosvika voti ndichanoomesa moyo. Muri kuona masides ese Mwari ndo vari kuplay handiti chinongodzi Christianity kuti iko zvino ndo zita because kuOld Testament yanga iri Judaism handiti saka dai kuri kuOld Testament taiti Satanism iJudaism handiti saka kuOld Testament Satanism yaingonzi iJudaism handiti then kuNew Testament yakunzi chii iChristianity handiti saka zvese zvinonzi chechi yaJesu handiti pari kuzorehwa vaya vatsvene vazonyatsoita zvinoda Mwari handiti saka even kana uri kuside reSatanism uchiita zviri kuda Mwari you can qualify for heaven handiti verse tikabata Matthew chapter 18 nepa 19 pane panonzi imwe verse naJesu handiti muchaona maprostitute nematax collectors variko you the Pharisees and because Jesu aizama kuti imimi vakatanga hazviri kuti ndimi chaqualify for heaven handiti Jesu achitaura that handiti Matthew chapter 18 nepa 19 anoti muchaona maprostitute. Mukaona Jesu achiti a prostitute ari kureva kuti munhu atofariri hure handiti because kana munhu afa asiri hure hanzi a prostitute. Muchaona matax collectors imbavha anonzi tax collector imbavha but Jesu ari kuti you Pharisees and Sadducees muchaona maprostitute nechi achatokutangirai kupinda in heaven handiti Jesu ari kuti vachakutangirai but a prostitute masinners vanonzi vari kuside of Satanism but Jesu ndo ari kuti ivavo ndo vamuchaona variko kuheaven handiti saka we are seeing kuti Satanism kavamwe vachatokutangirai ari kuSatanism akashanda zvakanaka kuti anyatsoshanda handiti anogona kutoqualify for heaven but a Christian munhu aizvidina I am a real Christian asina kutoenda handiti sezvakaita Farao handiti Farao akatoplaya party yake yekuopoza vana veIsrael handiti because hapana pekuti vaingonzi chimwendai kuKenani nyore saka Farao aitoto zvaidiwa naMwari even muSatanist ari kuita zviri kutodiwa naMwari handiti whether muSatanist handiti but ari kuita zviri kudiwa naMwari because vari kupiwa basa racho naMwari sezvakaita pana Job Mwari vanoti chienda unotesta Job because maSatanist zvavari kuita vakatumwa naMwari nemi zvamuri kuita makatumwa naMwari handiti saka kuOld Testament yaingonzi Judaism handiti ikonzi yaingonzi Christianity saka Satanism is a pure Christianity because zvavari kuita even the Bible even Satan pai panosvika achiti it is written handiti Satan aikota mavhesi handiti Jesu paizoti it is written handiti achiti zvidonhedzere pasi zvichi handiti saka it's a pure Christianity handiti yangodistortwa a little bit kuti ive a tester handiti Satan wacho he knows heaven ipapo aitori naMwari handiti kudenga pana Job chapter 1 vachitotaurira naMwari nyaya chedzo chaMwari chimboenda kumbonotesta munhu wangu saka maSatanist vari kupiwa basa naMwari handiti saka kana muchita haisi Christianity
Christianity sei vari kupiwa basa naMwari handiti handiti even ma MPs AMDC muno muZimbabwe vanobhadharwa negovernment handiti igovernment kana yakunzi government apachari kuti tungorwa ZANU-PF tungorati vanhu vakavhotora even an independent handiti haasi weZANU-PF independent handiti but akapinda as an MP handiti anotobhadharwa negovernment neZANU-PF yacho iri kutonga handiti even andokwanisa tonopindawo muparliament handiti achitovhota but ndiko opposition ndo the same even paorder yatinayo handiti mukatasa especially the order of UK ndo yakanyanya kubudisa that structure handiti mukatasa opposition anotopinda opposition leader Starmer handiti then moita the prime minister handiti anachitomubvunza maquestions zvakati vese ndo inotonzi the government even the Christianity handiti Chinhu one Christianity neSatanism vese they are working for God handiti but vari kushanda for the bad side veSatanism then veChristianity vari kushanda to the good side saka vese but vari kuti all things work together for good handiti maSatanists they are working for God handiti havasi kutombona zvakaipa because varipo pakukutesta because hamukaiti race yenyu muri mega maChristianity mungoti aiwa isusu tahwina tiri maChristianity musina ari kukutesta saka matesters futi handiti zvavani panomanyawo parace handiti vahwina nevasina kuhwina mese hamumbonzi zvakafanira neworld cup yakaitwa vakahwina nevasina vese vanongonzi variko kuFIFA ndeve FIFA vakatamba zvakanaka zvikadi wina ndiye aripo ndiye anozonzi ndiye watakupa trophy so maChristianity yesu ndiwo vanenge vati advantage pamusoro peSatanism handiti kuzopiwa trophy but hazvikura kuti vasina kuhwina vasi veFIFA ndeve FIFA still handiti even we opposition kana we independent handiti anongonzi igovernment handiti saka ndo zvakafanira papa saka Christianity neSatanism zvese zvinongonzi chinhu one handiti opposition yeChristianity handiti saka ameno vaya vanobva vaonasa kuti they are special even Jesu anoti maSatanist handiti ndapa verse Matthew chapter 18:9 handiti panonzi muchaona maSatanist ime maFarisees ndo vanhu vaita Judaism handiti Christianity haina kuuya Jesu achiri panyika yakazouya aenda yakazouya acts ndo pakatanga dza Christianity handiti achiripo Jesu yanga iri muJudaism handiti that's why anoti imimi maFarisees nemaSadducees muchanoona handiti maprostitute nembavha matax collectors vachakutangirai kupinda muumambo hwekudenga. The reason handiti vanhu vari kuita basa ravo ravakatumwa naMwari handiti chero vari kuba chero vari kudia handiti because ndo zvakanzi because munhu atadza pakaiswa mathorns panyika handiti ndo minzwa yacho vanhu ivava handiti but minzwa yacho yakaiswa naMwari it belongs to God saka Satanism is a pure Christianity saka mese muri kushanda but muri kushanda zvakaita Pharaoh naMoses kuti but at the end Mwari vanozongobheka Moses chete but matesters futizve Mwari unoza muSatanist akanyatsoshanda zvakanaka anoenda kudenga kana usina kushanda uku Christianity handiti iwa huende kudenga handiti muri kuona because tiri kuti kune maSatanist ashanda chezvezvo mamandate avakapiwa naMwari handiti regai tibate imwe vhese zvakare handiti kuna Kings toona kuti Jehu handiti akangouraya Jezebel but Jehu aisanamata because the Bible rinoti haana kubva panzira dzake dzekunamata zvifananidzo handiti idol worship kurati ainamata zvimwari which is Satan handiti ndo idol worshiping handiti anamata Satan idol mese makafana saka ndoko ainamata but Mwari vakambabasa kuti chienda unondiurayira Jezebel handiti because auraya Judaism handiti auraya chinamato changa chiripo cheOld Testament zvachidaro handiti we see kuti Mwari vari kuti but akaita zvese zvandakamutuma kuti basa but haana kusiya chitendero chake muri kuona saka muri kuona Mwari vari kufara naJehu handiti but haana chakamboita he was a sinner but akaita zvaakatumwa saka Satanist akaita zvaakatumwa nemwoyo wese akasave anoenda kudenga direct handiti because he is a prostitute is a thief matax collectors handataura inonzi muchawana vari kudenga imi musina vacho imi makatanga munozvitidza Christianity muri kumbera handiti muchatotangirwa neivava handiti saka do not judge anyone handiti that's why I don't allow munhu anoti madungu anopenga even Jesu kuti even maSatanist even chi handiti Jesu ari kutoti zvakare saka ndizvatuti vanhu ngatishandirei Mwari vanhu vari kuromba automatic advanced entry muromba nemota dzenyu muromba nedzimba dzenyu nezvese nemota handiti but tarisai maSatanist vari kushanda day and night handiti vachiuraya vanhu vachimwa ropa revanhu vari kuita mission yavo handiti kuti vanhu kuti vaya vari kunyepedzera kuti they are Christians ndo vari kuenda handiti vari kunamata Mwari che vachichengetedzewa handiti munhu iye even akamwa ropa remunhu akaita zviya handiti anokwanisa kuenda kudenga because aita mission yake handiti saka imi hamusi kuda kushandira Mwari handiti maSatanist zvaudzwa zvese vanoita vakanyarara but the Christianity the original yacho haisi kuita zvamuri kuudzwa handiti pane imwe vhesi ndichakota zvakare pana Matthew chapter 19 handiti the rich pane murume akati mambo ndakachengetedza zvese handiti ndachengetedza zvese
ndakaona kuti ndoita sei kuti ndikwanise kuinherita upenyu kudenga nditika not the Bible ari kuti ndakaita zvese mutemo yaMoses. Jesu akati alright, go and sell and give to the poor. The current word ndo rakamuendesa kudenga kanzi ndo zvinokuendesa to the eternity. Nditika so the word randiri kuudza nhasi ndo rinokuendesa kudenga nditika not zviri muBible. Nditika ndikaudza mota yako uende kudenga nhasi ndo zvinokuendesa kuBible. Zvokuzoti Moses akati do not kill maita hazvikuendese kudenga zvandiri kukuudzai nhasi ndo. Saka Jesu ari kuti ndiri kuti nhasi handitika iwewe waita zvese zvakataurwa naMoses, but chienda unopa to the poor ndo zvinokuendesa kudenga. So the current word rina prophet madungu ari kutaura namwe zvandiri kukuudza izvozvi zvema-automatic advanced zoti satanism izvozvo ndo zviri kutokuendesa kudenga. Ukasati zviteerera, please don't ever think of heaven. Handitika haukuende kudenga ukasateerera prophet madungu. Unokuenda sei kwacho? Ndini the heavenly command. Haukuende kudenga kwacho. Chero kana namata uri kuchichechi chako kuchivhama even ukabuda musodzi ukafasta ukadi haukuende kudenga kwacho because isusu the heavenly army zvatiri kukudza the current word. Jesu word rakaudza murume kuti chienda unotengesa to the poor ndo zvakamuendesa kudenga, not zvokuti aiteedzera mutemo yaMoses.